Mhuri yeZimbabwe kwaziwai kusangana kwatiri kuita zvakare pano paChibanda Media muineni wenyu Manasi mwana wekwaChibanda. Aiwa tadzoka zvakare nechirongwa chedu chatinodaidza icho kuti Beef Reality Show, apo patinenge tichifamba munyika yeZimbabwe tichitaura nemasex workers tichinzwawo matambudziko avanenge vachisangana nawo handitika. Muzuva ranhasi tiri muno muHarare apo tashanyirawo hanzvadzi yedu pamba payo tinzwe kuti inorarama sei. Hanzvadzi wakadii? Aiwa tinofara hedu. Tinokugamuchirai muchirongwa hanzvadzi. Chekutanga toda kuti muzivisewo vatariri basa renyu kuti munoita basa rei. Ndiko basa resex work. Makazvitanga rini zvesex work? Ndane 5 years now. 5? Right. Saka maane experience handitika. Ayanda. Alright, tiri panhau iyoyo. Sei imimi makazotanga kuita basa iri? Chii change chaitika natso tisanangurira chizere? Ndakasiwa nemurume isina basa zvezvokuti unenge wakajairidzwa kuswera uri pamba uchichengetwa nemurume. Obva azongokusiya usina kuzvitarisira kuti angakuita sei? Angakusiya. Saka nekuda kwekupererwa manje kuti vana vanoenda kuchikoro, vada kudya, vada kupfeka, unobva uzongofunga kuti chiri izi chii. Regai ndifanidzwe zvesex worker ndichitsvaga rimwe basa. Alright. Akaita kuti muzoende ikoko chaiyo chaiyo. Ndiani zvakatanga sei nazo nditsanangurirai? Ndine shamwari yandaitamba nayo ndainoti Shami. Saka Shami akangonditi akati vakomaona vana vangara nenzara handei chinoita zvesex worker. Saka the first advice yaakandipa akanditi hambe kumaAvenues. Ati ndakaremerwa manje nekuenda kumaAvenues kuti ndinostripa kumaAvenues ndofamba sina kupfeka. Zvamondremera mubazongondidzo zverimwe bhawa rimani ndikapestana kuenda kubhawa. First day renyu makabata vanhu vangani? First day makabata mari? First day rangu ndakabata $80 nanga ndine vanhu 3. Just one night $80 yatomupoke. Ndakanda kuenda kuchikoro nazvo. Anatoonongezera nani. Alright. Tiri panhau iyoyo. Ngatiti imimi ndanzwa kuti makarambwa nemurume. Right. Muzuva ranhasi imimi masangana nemurume ngatiti baba vevana kana kuti munhu akakubvisai kumhandara mubhawa ari kudawo kukecha, munoita sei? Totomubhadharisa bhosi takarambana akati chazivana takutonga hanzvadzi nehanzvadzi. Tanda kutomubhadharisa kuti shamwari shotiamita mari yakati naitiita mari yakati. Iye paakambokupai vana hamuna kumubhadharisa? Ndakamuita mahara kapedzi ndaiti ndevaboishi remwana but nenhau yekuti anenge andiramba saka ndakukwanisa kumubhadharisa. Alright. Pane nguva dzekuti dzedze vanhukadzi vanomboendawo ameno pachiona kwatinouti kumwedzi. Yasvika nguva iyoyo pamwe kupera kwomwedziwo around kupera kwomwedzi maybe kuma 20 something. Maibva maenda kunguva iyoyo. Apa mumba musina chikafu kana kuti landlord akadzvanya kutoziva kuti landlord wangu wauda mari yake rent. Ndeapi matanho amunotora? Isusu semasex workers most of the time tinotora cotton iye inopetwa iyeyo tobva taipeka ndoipakira mukati zvokuti ndisabreak stomach. Ndobva ndatoenda kubasa. Ndotoswera ndiri kubasa ndoda kuende ndakaavoida blood kubuda kwayo. Alright, maisa cotton kudaro yasvika nguva yekusangana munhu auya abhadhara mari yake. Muribvise? Ko manje munhu paanenge achipusha paipai ko rakazoenda kumberi. Hazvitombonzwike bwezi nendakaisawo yakati kure mbichana. Yakati kure mbichana. Zvokuti hainebve nechibereko. Ainga pakaipa. Right. Pazuva imimi mazuva ano munowanzorara nevarume vangani? Nekuoma kwakaita zvinhu zvana 5, 6. Vachibhadhara mari? Mazuva ano zvinhu zvakarema. Vamwe vanotora zvema$3, vamwe vanotora zvema$2 nekuda kwokuti zvinhu zvakaita zvakarema. Right. Kufungidzira kwenyu mimi pa5 years dzamunadzo experience masangana nevarume vangani?
per day nguva zhinji unogona kusangana ne8. Alright, but imi unowanzofarira dzakaita sei? Kunowane dzakaita sei dzikobvu, dzitete, dzirefu dzakaita sei? Isusu towanzoshedza nemanambers manje ndowanzofarira musaizi 30 kusvika pa40. Size 30 ndodze dzakaita sei? Dzakati korerei zvokuti chigumbo changu hatisangani kudai so ndinenge ndichifanira kusiya egap yekuti ndokwanisa chinhu chigumbo at least unoinzwawo kuti yasvikawo panyamanite iri kunakidzawo, hainyanyorwadze, haisi diki, hairire kuti kobodo inofanira kuva tight mbichana ichanzosvikawo chaipo. Saka imimi nekurara kwamunoita nevanhu vakawanda pazuva imi everyday muchiri kunakidzwa here nebonde kutonzwawo feeling kuti pabonde riri kunakidza? Pane dzimwe nguva dzekuti ukasanganawo nevatinoti vakatuma panhau dzebonde dzinowanzonzwa kuti zvanhasi ndaririwo nemurume cheche. Koitawo dzimwe nguva dzekuti tinongoti gaizvo tose zvipfuuri sezvondotsvaga mari ine madofo ekungoti baba vangangopedza vaendi. Koitawo kuti anonyatsogona ndiye wekuti unoti second round mandingodzokorodzei henyu mahara. Unenge wanakirwa. Angachazoziva basa rake. Alright, pane zvirwere zvepabonde. Ndeipi nzira yamunoshandisa kuzvidzivirira zvirwere zvepabonde izvi? Isusu tinowanzotenga PrEP neguchu, tinowanzoenda kugovernment mapolyclinics mafamasi kunotenga mapiritsi anonzi PrEP aya. Anodzivirira zvirwere zvepabonde zvakafanana nesiki kana neAIDS. Ndanzwa mutaura nyaya yePrEP. Saka munhu akauya achiti ari kudai akadaro munobvuma here? Yakadaro inenge iri mari? Tinotochadza kuzamurira chaiko. Mari ukaonawo kuti akangopfeka hembe dzakangodaradza tanamai ndopeka unotiwo 50 nekuti PrEP yedu mufamasi ndotengawo $5. Ukaenda kugovernment kunorejista unokumahara. Saka unongomuti sezvo watodawo yonyoro ndipo 50. Kune vane mari yototsvagawo ma200 ma300 ukaenda kumavenzi ndopatoshadhiwa mari dzaripatawo dzimanda. Chero munhu atouya uchitoziva kuti munhu utano hwake uyu hauna kumira zvakanaka asi ari kudai akadaro munobvuma nazvo? Munobvuma zvichiwa? Munobvuma bhozi ngoita situation iri kuumba kuti vana vangarare nenzara here, havana kubhadharirwa masikufizi. Nguva zhinji tinowanzonisa vanodu mabhodhingi saka unongeda kuti achivha patikowo yekuti mwana aramba ari kubhodhingi usazonzi ari kuurira mahara. Saka unonga kutongoti sezvo zvangouya ende munhu ane mari saka regai ndingozviita zvitese zvipfuure ndongonotenga PrEP yangu ndoavoida zvirwere zvepabonde. Machallenges amuri kusangana nawo imimi ndeapi? Machallenges atinosangana nawo ndeerepi nguva zhinji. Unogona kuketchwa nemunhu wani waunenge wawirirana naye wozosvika panzvimbo unoti varume ive vakawanda. Saka nekuda kwekuti unongotitya kufa manje unozomborara navo. Vamwe vacho vanokubuditsira pfuti, vamwe vanokubuditsira banga, vamwe vanoungana. Saka unozongoti chiitei zvamuita sei zvamukuda nyangwe mukandinyima mari nyangwe mukandipa mari as long ndiri mupenyu ndizvozvo zvinenge zvangoitawo zvangoitikawo chero ndiri mupenyu. Alright. Tomboti imimi nhasi mawana murume akawimbika arikuda kukurorai kuti musiye zvechipfambi izvi, muchakwanisa here kuzvibvuma? Uye zvakare kana magara mumba muchakwanisa here kugara zvakanaka mumba musingamboendi? Sezvo imimi mumba mune makona 1 size, ime majaira 10 different sizes per day, munozozvifambisa sei? Ndinoda kuti natsoziva ipapo panotinetei muona nhau yatinenge taita yaike makore atagara tichipambi anotinetei kuti ujaire munhu wani. Saka nguva zhinji hauzotadzawo kubirira so unozongoti birirewo pano nepano unozongoti birirewo pano nepano but unenge wakuzama by all means kuti murume uya asaite asazvione kana kuzvibata kuti zvinonyatsonetsa kuti ugarire murume wani iwo wajaira vanhu vakasiyana siyana. Ngatiti zvese muri kuzviwana imimi. Okay, ngatimbosiye zvemubedroom, chikafu chiripo, maona murume ane mari zvese ari kusapuraya. Saka ubva mune mamwe ndo unoita sei futi?
kunomwaka nekujaira kungojaira kuti kusangana nevanhu vakangoti siyanei type yakasiyana-siyana plus moziva problem inoitika murume mumba anenge akutoita zvezvekuti 1 round 2 rounds the best yake inenge iri 3 rounds apiwa jaira kusangana nevanhu kana 7 10 per day saka kuti achimita that target ye10 pazuva haikwanise saka ndopei pekuti unenge wakutsotsona nabamunyinyi magarden boy chichi mazvona unenge wakubirira kungoti zvitese zvibalance. Aiwa ndikufarira kuti mutaura chokwadi kuti aiwa zvinhu zvinenge zviri muropa izvi kusvika kwandaita panapa ndaona pane vana vamwe vana vatokura ende vaakutoziva imi musinge musipo manheru vanenge vachiti mamuenda vana vangu inini manje ndakaita Red Cross saka Red Cross ndine uniform most of the time ndobuda ndakatopfeka uniform yewhite yai ndibva ndamona Zambia rangu kana ndabuda kunze kwegate saka vana vangu vanongofunga kuti mama anoshanda night kunursing zvaunongofunga handikwanisi kuudza vana vangu chokwadi kuti inini ane sex work because vana hauzokwanisi kana kuvatsura ukavabudira pachena saka vanongoti even kuchikoro kungava manext doors pangava pai vanongotaura kuti mama wangu ndinesi asi anoshanda usiku neunesi 1 wavo saka nguva zhinji pamwe pacho ndinozozama kuti mwana asazoramba aine mubvunzo like vana vangu ava maform 1 6 munhu akurizana saka pamwe pacho ndinobva ndabuda ari makuseni ndinoswera pabhawa ndokuti handikuona mwana wangu mazano ndakatowana basa saka basa randakawana rinochinja mashifts mumwe musi ndoenda makuseni mumwe musi ndobuda masikati mumwe musi ndobuda manheru saka ndogona kubuda makuseni ndodzoka futi mangwana makuseni obati mama borikupi ndokudati ndakakutaura kuti ndiri nesi because ndichibuda ndikapfeka uniform yenesi ineyi ndobva ndadzoka futi ndakapfeka uniform yenesi ineyi but kwandanga ndiri ndatozombokumura hembe yenesi ineyi ndikatopfeka yebasa ndotopfeka gogo inotyisa but pamba nendabuda ndiri nesi. Alright, ngatiti kune vechidiki nhasi vari kuda kupinda muindustry mumasex vada kupinda muindustry kuti vaitewo masex workers ndeipi message yamungade kuvapa? Inini hangu kune vanoda kupinda mumasex workers handvanzozvikurudziri but kana kuri kunzwa maybe situation yakafanana neyangu ndinongoti pamberi necondom prep ndozvinhu zvatorelaya nazvo ukakoshesa kumwa prep yako 2 days zisati dzakwana at least unokwanisa kusurviva like inini izvozvi ndiri kutosurviva nazvo obva wakoshesa condom rako pfeka condom because inonzwika parinoputika inzwa kuti raputika usava nefeeling nemunhu wainaye panguva iyo iti ndikutsvaga mari handiti obva wangokoshesa upenyu hwani hwako kuitira vana vatiri kurera ava kuti akwanisewo kuita mupresident emangwana kana kuti madoctors emangwana chingoachieva that goal yatiri kuda kuvana vedu saka ndokoshesa kumwa prep kunovari akwanisa kumwa mapirisi usajamba pirisi rako rimwe each and every day usarijamba because upenyu hwakakosha vana vatiri kurera vakaita sei vakakosha mangwana vanotirerawo tachembera tisagone kuita basa resex worker. Alright, pane umwe mubvunzo wangu wandinofarira handingatombovhari chirongwa chino chisina kubvunza mubvunzo. Murume chaiye anenge ari strong pabonde anofanirawo kulasta kwenguva yakareba sei? Inini nekujaira kwandinoita bonde ndakudawo murume anokwinya awa pakundikwira because ukaita zvezvekungotevera ndokunzwa kuti ndarara nyini izvozvo ndogona kuti uchipedza nanhu kuti chaiteiko saka paunondibvunza bebi zvacho ndakana kuti saka ini ndakutoda hour and above nokuti ndasangana nevanhu vakasiyana-siyana vanokwinya hour vanokwinya 1 hour 30 minutes vanomwa piritsi mablue demons ari kwaya ndasangana nevanhu vakasiyana-siyana saka normal yandakuda munhu anokwinya hour and above ndanonditreatawo as a queen akwanisa kundidya kuita sesezvo kuti ndikwanisa kutundawo so that I feel like a lady kuti ndabatwawo zveshuwa. Right, matondipa mumwe mubvunzo zvakare. Right,
kune varume vasingadi hawo kuisa, varoda kudyiwa nhengo, munobhadharisa mari sevhisi iyoyo. Ivavo inini hangu ndochega $50. Plus ndozokuti panhau yokuti wakutunda nekuti usanditundira mukana tondira kufesi mabreast angu Ndopazvinhu zvaakunakidza kaipapo. Zvozodzorekera. make sure kuti hauna kutundira mukana. Ko akairika naazviita. Ndochaja another mari. Ndinda kutodozva ma80. Ndofana kutochaja something because kune thrush inoitika mukana, inoita maronda mukana. Maronda iwayo anonetsa kurapa than sick. Sick ine injection. Than maronda mukana anonetsa manje kupora kwawo. Ndida kudya, ndida kudya zvinonetsa. Saka imistake inenge yangoitwa nemunhu pati. Nguva zhinji tinotowirirana tisati tatomboita sei? Tisati tazviita kuti wona mwangu une thrush. Saka zvakune thrush ndokunipa 50. Ndoganda kuva 50 yangu ndoisa muhoro. Anditi ukazoitawo mistake yako ndipo 30. Kozoitawo vaya vanozobuditsawo pfuti banga chichi. Nenda kungotiwo ndizvozvo. Handa hangu pressure nazvo zino mwangu ndipochi. Mari yangu nenda kungonodhidona ndosara $50. Aiwa, haisi mistake. Paipa ndopane pakunakidza zvinhu. Saka haisi mistake. Isusu nebasa redu tinoti mistake. Kuti kuti zvireruke. But aiwa, tinotenda zvikurusa nenguva yamatipa wanditika. Kutandara kunge tichiita tiri pano pachirongwa Beef Reality Show muine wenyu Manasi mwana wekwachibanda. Kune ma-sex workers ese varoda kubuda pachirongwa chinechi. Aiwa, sunungukai kutibata panhamba dzatichaisa comment section kana kuti nhamba dziri kubuda pascreen. Parizvo ndotisarai zvakanaka.